Mwenda. Amwedu kuna Jose Betini. Iye Joanya kagara pasuyu. Wanbeti muka. Inzwe. Munyengetera mkuru wa Jesu. Jesu atumunyengetera shukuru kwaso pastora bedu. Yesu wakatera isoso. Iye alikutera isoso ya chiti. Akatera kudengaka. Akatera kudengaka kuna baba wake achimba kweze achiti. Baba nguwa ya sika. Baba nguwa ya kwana. Uzai mwana kwa mwana we. Ikuzei ni mwana kwa mwana wenyu. Uti mwana kwa mwana wenyu akukuzei ni. Uti mwana kwa mwana kukuza baba wake. Dema maka mpashimba. Ekutie wakajua sibarese kudenga. Mamsore nyama yose. Nyama yose ila kata kuwane mungu. Sibariba na mchuma. Utuose maka mpa. Utuose wano akapapati kwa na choani marange. Wapi upenyu usingaperi. Wapi upenyu usingaperi kutwazorane na lini. Upenyu usingaperi ni wakuti. Upenyu usingaperi wapilokane zaode wakuti. Wakuziwe imi. Imi ni wani unapata kusuwa mwaya kepa katipenu. Mwari urogo zopadi. Iye mwari uindia mwari wa zopadi. Na Jesu Kristo wakatuma. Iye Jesu Kristo kepa katipenu niye akatuma ni mwari kenda pasu ufire wanu wangu. Nakakuza panika. Iye akakuza panika bano. Napetaba sana makanipa. Alikutimba sana kapia na babangu na pesa. Alikupigione kwa katiko yetu kwa Islamu mera. Utindirite. Utiye mutuma hata ngajirika makorea ese. Ino ini baba. Inini baba wangu. Unikuze pamberi penyu. Chini kuzaiwa pamberi penyu ngodi nguwa yangu ya kupesa bakareni hapana. Nokukuza kandaye wanako pamuri. Sekukuza baita baba wake iye. Ika isatia wako. Iye nika ina yangu isatia wako. Yakarati zawanu. Akarati zawanu ese wako. Siwepo seleba juhani marange nasi. Wamakandi papa nika sichare nyu. Inini nimakapiwa pa nika bala basitarate Jesu niligare muwanu. Wakangari wenyu. Iyo wanu wanu wa mwari. Ukandipa iwo. Iyo baba mutuma kuti. Wakachendeta shokorenyu. Iyo wanu wakuchendeta shokorenyu hawa. Ino wano siwa kuti. Wano siwa kuti. Zose zamakandipa zinapa pamuri. Zose zamakandipa zinapa pamuri. Kunalanga kabatini. Ukare kunono teka. Mutuma haparanisi neoma munu. Mutuma ndi mwari kachitaura kuti mutuma tilewa kuti mwari. Ngekuti iye mwari anenda akagara mukati mwa mutuma kuti chitaurira vanhu vangu iye amene alipo. Nyeranga kwekwatini. Mukuru apepa katipedo anosikiza zvikuru kwazo. Mukamuona ali panguwa yake na baba wake. Kana nguwa kumbaziza kana vya katoto tiba na nechichema mupasederimba. Nyeranga kwekwatini. Ukaba kunonotenga. Uyu mutuma alikutaura mungu atafamba katwake chambelipe. Isusu tiri kuila dambe. Isusu tiri kutamba. Isusu tiri kuhamba nemari dzedu. Isusu tiri kuhamba newana wedu twashandire nevakadzi wedu. Asi nguwa dzafamba. Kana kuchira usiku nguwa dzafamba. Mukafuna Mateo 24. Anokutaurira nguwa dzafamba sei. Tiro zvese zvakataurwa naTesu Jesu izvi zvakuitika. Uye pasara kuguma kunyeranga kwapati. Amen. Kana dike zvari kutaura nekukasika. Ngoti nguwa dzapedera. Kana nguwa dzapedera muridzi wedu ibane varikoti basa ngaripere. Ndione kuripeka mwana aende kozorora ngoto asenza kwemakore akareba. Kunyeranga kwapati. Amen. Chechi hino bakara mabaya ane 100 something years. Ichirana munyika muno mwana wachipinduka mwachiramba kupinduka. Wamarudzokera kunyika. Ngokuti Johana akataura kuti Jesu akakumira kwamakore matatu. Kunyeranga kwapatini. Wamawadzoka rivhesi. Asi makore matatu aitaura chirevo chekuti patiri kuenda nguva kana dzapedera. Tezi Jesu kana akupedza nyika. Nyika ino yakuguma. Nguva idzodzo ndidzo dzaitaurwa ndidzo dzino. Kunyeranga kwapatini. Era Jesu.